Makadi mhuri yeZimbabwe. Muzuva ranhasi ndine musha wandashanya. Zvamunongoziva kuti dzimwe nyaya dzinenge dzichiitika mumatunhu dzinenge dzichityisa. Vanhu vanozotishedza vachida kuti zvinhu zvakadaro zvifumuke zvibude pachena. Saka muzuva ranhasi ndine imwe mhuri yandinayo iri pano. Sezvamuri kuona ndine murume yakamomoterwa nemajuru ari kumunanaira miri wese. Saka vatishedza tikatega tisvike, isu hatingagone kupupura nemiromo yedu, asi ivo varidzi venyaya vanogona kutitsanangurira zvinenge zviri nani. Saka rega taure nehama dziri pano. Amai, makasimbere? Tiripo Makadiwo. Aiwa, tiripo. Tinoda kuti mutsananguriro kuti chiri kutora nzvimbo kana chiitiko chamuri kuona chiri pano chani 2 days. Nhasi zuva rechi2. Baba vakangotanga vachiti vari kurwara asi vanga vasingabude pachena. Zuva ranhasi ndo patazoona vachibva kuchimbuzi kunozvibatsira vachiuya vachiti vari kubuda majura. Muri kungoona akazara pavari. Ndavabvunza kuti zviri kufamba sei. Varamba kutaura vati hanzi tidenzere mukoma wangu ndikwanise kutaura aripo pane zviri kuitika. Alright. Asi havanere zvimwe zvavambokuzeezerai pamusoro penyaya yacho? Vazotaura mukoma wavo kwavauya ndipo pavazotaura kuti vakarara nemukadzi waJulius. Alright. Asi mukurara nawo hamuna kunyatsobuditsa kungorara nemukadzi waJulius. Zvari kubatana sei nyaya yacho? Ndoda kuti panyatsobuda ipo. Vaidanana nemukadzi wemunhu waJulius. Ndopfa vaita bonde vese. Ndopfa vakasvika pakudai. Eish, ya. Zvakaoma mhuri yeZimbabwe. Saka mukoma mune mamwe matanho here amatora pakutsanangura makaitwa nemunin'ina wangu? Ya, ndataurira muridzi wemukadzi akati ari kuda kungorepwa chete. Alright. Anga achibvuma here kuti ndiye ane mabasa atiri kuona nhasi? Ichokwadi, abvuma andamubvunza. Alright. Hey, inga zvakaoma. Saka imi makuita sei? Zvatada kuripwa mataurira neotada kuripwa sei? Kana kuti iye ane zvimwe here zvaataura? Because chakakosha ndekuti munin'ina wenyu ava akasimba. Ichokwadi, ataura kuti ndoda kuripwa nemombe 2 ndidzandiri kuda kuripwa nadzo. Muridzi wemukadzi tezvanditaura. Alright. Mukoma, ndaida kuti munditsananguriro kuti zvamakamomoterwa nemajuru zviri kumbofamba sei? Chii chakanyatora nzvimbo? Tambonzwa tsanangudzo kubva kumukadzi wenyu uyezve nekumukoma wenyu. Taida kuti mutipo side renyu kuti nyaya zvakamira sei? Ichokwadi mukoma. Dambudziko ramuri kuona ndirori. Ndiri kurwadziwa. Ndiri kurumwa nemajuru muviri wese. Kunyanya kunhengo dzangu dzakavanzika. Dambudziko iri rakatanga nezuro. Ndakabva kuchimbuzi ndinozvibatsira ndakatanga kurwadziwa ndakatanga kubuda majuru. Asi mudzimai wangu handinge ndakwanisa kumubudira pachena. Saka nhasi ndaona kuti zviri kuwedzera. Apa ndiri kurwadziwa kana kupfeka, ndiri kutadza kupfeka hembe ndiri kunzwa kutsva. Ndatumba mudzimai wangu kuti andidedzere mukoma wangu ndimutsanangurire dambudziko iri. Kuti ndine mudzimai wemuridzi wandakafambidzana naye. Saka nezuro ndakaita bonde naye. Ndopatangira dambudziko iri. Nguva yandenge ndakarara ndakandiri kunzwa izwi munzeve dzangu richingoti enda kumuridzi womudzimai wakarara naye unokumbira ruregerero. Ndiko kwabva dambudziko randasangana naro iri. Ndiri kurwadziwa mukoma. Alright. Imi maitoziva kuti mukadzi wemunhu? Ndaizviziva. Kuzvindi maizviwana kupi imi? Taingoti kutandara mukoma. Saziva kuti ndaizosvika panguva yandasvika zvandiri nhasi. Eish, inga zvakaoma chaizvo. Saka papa mukadzi wacho akuziva here kuti ndo zvamuri kana kuti muridzi wemurume wacho pane communication here yaitwa? Maybe panogona pane zvimwe zvasarira, pane zvinhu zvatsanangurwa navamwe. Wangu muridzi wemudzimai ari kuziva. Kukutuma kwandaita mukoma wangu vandotaura naye akabvuma, asi ataura kuti ari kuda kuripwa.
saka ndavakumbira mukoma kuti dai vanga vakwanisa kumudeedza auya tagona kutsaurira pamwe ndinogona kurarama mukoma kuti apa ndapanguva yakaoma chokwadi. Alright. Munoona kundivhurire tonyatsoone muri kuti hanzi rakazara majuru chichi. Ndinogona kukuvhurirai. Havana kupfeka. Vanovhure chavanovhura. Ya, saka navasina kupfeka zvichwa harizoite vhidhiyo racho kuti tinge tichizoratidza vanhu. Zvinenge zvisingabvumidzwe. Eish, ya, zvakaoma. Muri Zimbabwe muri kuona nyaya tinayo iri panapa. Inyaya inotyisa, inyaya inorwadza zvikuru. Baba vari kunzi vakaita gumbomumba, gumbopanze, vakatora mukadzi wemunhu. Asiwo vaitoziva, vari kuratidza kuti vavakidzani. Saka vari kutiwo vakaenda kuchimbuzi vakazenge vakubuda majuru kusvika panguva. Munoziva munhu wechirume kuti kana achinge azotaura, hanzi kubva kwemurume kubudaura, dambudziko rinenge rarwadza, rinenge rabvira kure. Kuti handichinishedzera mukoma wangu, handichimuudza nyaya kuti yakamira sei. Saka ndizvozvo mhuri yeZimbabwe tinotenda kuti muridzi wemukadzi achabvumawo kutaura nesu achitiudza side story rake since ari kunzi ndiwo munharaunda ineyi. Saka tichedza kuenda tichinonzwa kuti zvakamira sei. Muri yeZimbabwe nyaya yatanga tinayo yatanga chitsanangura yemukadzi akaita gumbomba gumbopanze akazodzimara avata nababa vatambenge tichitaura navo vane majuru. Tawana mukana wokusangana nemuridzi wemukadzi kuti tinzwe kuti saidhi renyaya yake rakamirawo sei sinzi tambonzwa dzimwe mhuri dzichitsanangura. Saka pari zvino rega tisangana nawo. Baba munosimba ndiripo makadinyo tiri nani nazo dzimwe dzimba idzi zvakaoma. Ya, mungatiudzewo here kuti imimi zvakanyatsofamba sei? Tanzwa nayo kuti mukadzi wenyu akadanana nababa vepanext door vanove vane majuru. Mungatsanangura kuti nyaya yacho yakanyatsofamba sei? Izvozvo ndo zvangu zvagara zvichitoitika. Vanhu ava mukomana wandaifunga kuti sevavakidzani kungouyawo pamba vachingotandarawo nevamwe, asi runyere kuperwa imbopinda munzeve dzangu svikira ndazoona kuti mukomana anenge akuenderera. Izvozvo mudzimai wacho akabva atongoendawo futi akabva atiza abva asiya musha nenhau iyoyi. Saka inini handina zvizhinji zvandiri kuda kuvaruma. Varuma vandiri kungoti vandiripe mhaka yavo yavakandiparira. Handina kana zvandiri kuda kumbotaura navo varume ivana. Asi mimi kuti munhu azosvika pakubatwa harisi normal kuti munhu anga achitirwa netupuka twakaita semajuru. Makanyatsozvifambisa sei? Zvakafamba sei? Handizvozvo ndakazopedzisirawo ndafamba. Pane kwandakafambawo ndikanzi aiwa inyaya diki rega itikokugadzirisira, ndikati haitai ndakarunyere kupeka imbotenderera, asi mukomana airamba kuti ndomutambiro wavari kuita vanhu. Saka ndine kwandakaenda, kwandakafamba ikoko ndokwazvakanzi zvifambe so. Saka ndaona kuti zvabudirira vachafanira kutonoripawo futi ikoko, asi vanofanira kutanga varipa inini ndandino vakatadzira. Asi apa munhu anoda kuenda kuna taisiri vaka mheno dzinenge dzaamhosva dzava, mheno hama dzacho dziri paripo mukoma wacho vanotoona kuti voita sei kuti zvinhu zvavo zvifamba. Muri Zimbabwe munzwa nyaya iri panapa inyaya yakaoma, inyaya inorwadza, nyaya yakaoma inonzwisa tsitsi. Saka banguru muri kunzwa nyaya iri kutsanangura, muri kutii nazvo? Nyaya ndiri kuinzwa iri kupinda munzeve, ndokumbirira ruregerero uyezve zvavakataura pamunini kuzvidzwa kuti tinofanira kuita sei, rekuripa tinoripa. Zvinoitika mukurarama kwedu, ruchiva runoitika, asi zvakaitika nyaya zvakaita nemunin'ina wangu aiwa kana nini handinofanira nazvo. Asi loti aiwa zvamakataura imimi tichazvigadzirisa, kuripa unenge uripo pakanaka ipapo. Ndoda kuti munin'ina wangu aite zvakanaka. Alright. Ndiri kuzotsanangura kwamuridza munenge mune urongwa hwamunawo. Zvamambotaura kuti mombe mbiri. Saka apa muchaita sei? Mombe dziriko here? Zviri kufamba sei? Aiwa, mombe dziripo, tichavapa sekutaura kwawaita. Tichaumburidza mombe. Alright. Tichaitwa rinizvi? Aiwa, ngavatimbirirewo kana even 2 days tinenge tasvitsa mombe kwavari. Munhu achiri akangoita zvaakaita zvezvo.
2 days nokuti kuti kutozopa kwadziri kwacho kuti tiunze kwavari ndofunga pane chinapo, saka ndinofunga 2 days zvinogona kuita. Alright. Amen. Ndikatinzwe baba vari kunzi 2 days hanzi mombe dzinenge dzasvika. Handizive kuti muchaita here zvokuti munhu abatsirwe even kana ari nhasi. Pane kuti 2 days ndikuona kunge dzakawandisa nemamiriro andaona akaita zvinhu. Aiwa vakomana vanhu vachatoziva kuti vomhanya sei kuti zvinhu zvavo zvikasike, nekuti inini hapana muroonero watunoita munhu kana ndisina kuripa. Ngavatotanga vandiripa votonoripa ikoko kwandakaita kuti zvinhu izvo zviite. Saka kumhanya kwavo ndokuchaita kuti mumwe wavanunurwe. Ya muri Zimbabwe ndiyo nyaya hurukuro yatanga tinayo nemuridzi wemukadzi. Saka tinenge tichikuudza kuti zviri kufamba sei, mombe dzazouya here uyezve mukomana ari sei pakurwara kwaari kuita. Ngatisangane muzvikamu zvinotevera.